patsva ende vanhu vekuno vakauya kuzobata minda waibva mubwera mandakaroorerawo. Vanhu vanorima zvikuru, asi vanhu vekuno vanga vasati vambowanawo chinobatika chaicho chaicho in terms of development. Magetsi ezuva mawaisiraya wakukwanisawo kuti vana vanodzidza pano pasekondari, vanodzidza papuraimari, vanonamata pamachechi ari panapo, business center yedu nekliniki yatinayo pano nemavhileji akatenderedza anosvika ivo 65 wakwanisawo kuwana magetsi. Zvamunoziva kuno kunopisa chaizvo, wakwanisawo kumwa mvura inotonhorera, vachimwawo madhiringi anotonhorera. Mururu nemuridzo. Tinoda kukutendai zvikuru guest of honor nechiitiko ichochi, nekuti kuno uku ndo chekutanga chamatitira chakuitawo kuti tine vanhu vanoita zvekuwelda madoor frame, mawindow frame achanga akugadzirwa kuno tichishandisa magetsi. Vanoita zvemagadheni, miriwo ichanga yakurimwa futi kupi kuno, nekuti magetsi aya achanga akuashandisa kupamba mvura muzvibhorani. Kuno zvakare guest of honor, kubva 1980 ZANU-PF haisati yamboruza kuno, vanenge vachimboita aponi aponi, ende ndewe mweya vamaona vakapfeka zvichena vanobva kutaura kuno zvichazodai. Saka president mavhotsi avo ese emuri kuonaya, saka chavari kuchemerawo idevelopment yamaunzai. Chechipiri chatinoda kutenda kwamuri guest of honor, makatiga futi magetsi pairrigation inonzi chiduku irrigation scheme ine madiridziro anosvika iwo 384 hectares. Magetsi amatipa ikoko akukwanisa kunge tichashandisazve kuti tinge tichiita zvekurima ikoko. Tine zvakare kuno ward 31 panzvimbo inonzi Nyakasikana, tine kliniki yatiri kuda kuvakirwa nemwana wenyu. Kliniki iyoyo yakada kuita sehospital pandairatidzwa plani yacho last week. Tinoda kuvakirwa clinic state of the art nemwana wenyu anonzi Obey Chimuka. Kliniki inonzi vanhu vekunonoisiwa inonzi Arizitarai Chihombechi, inonzi Chihombe Madhara Chimuka, recognition yasekuru wake wanga vari murwi wehondo risununguku. Saka chamudaidzai futi makutouya kuzovhura clinic muchiperekedza mwana wenyu Obey Chimuka. Kuno guest of honor, tine zvikoro zvisina magetsi kuMakoni South zvinosvika izvo 27. Saka taikumbira kuti chirongwa ichi chisagumire pano paward 31 chete, asi chipararire constituency yese, kuti vana vedu vagokwanisawo kudzidza zvidzidzo zveICT zvamaona zvaakuitwa papuraimari pataendapo, vakwanisawo kudzidza zvidzidzo zveICT nekuti paane magetsi. Saka zvikoro zvizvi 27 zvikaita magetsi, vana vedu vanenge vakudzidza masubjects echizvino zvino. Saka kuuya kweRIA tinokuremekedza zvikuru
rambai makadaro guest of honor mutibatsire kubva mangopedzisa zvikoro zvasara 27 izvi muri nemuridzo. Aiwa, ndicharebesi ndoda kungoti guest of honor mauya kumusha kwenyu ndekwana Mondizo kuno mauya kuzotibatsira kuti Makueni South irambe ichifamba nevision yapresident. Chirongwa chemagetsi chakatibatsira. Vana vedu vakanga vasingazivi vakanga vasingazivi kuti chinonzi magetsi chinyi kana mafoni vakanga vasingazivi kana kumabaire pamatani, asi vana vedu vana kubatsirika. Ezvinezvi hatisina basa nekuti mwana udayambuta kaenda kutauni nekuti vana vedu vakurawo kumagetsi tiri kuno kumusha. Saka tinotende vanhu vakatimuzire magetsi muno kunzvimbi. Inini ndinonzi Mukono Joshua Mukono ndogara kunzvimbe kuward 21. Chekutanga ndikutendawo president nebasa ravakatiitira kutigira magetsi. Tiriya ndio yakauya kutisira magetsi pana. Pano ndo patinoweroka. Tiri pano ndoda kutenda chinhu 1. Tati chiweroka nemagenerator. Tichipedza ticha zvemagenerator ndobva tapedza izvozvo. Magetsi paakauya riya ndoda kutenda mutungamiriri wedu wenyika nekuti wandudza zvese zvatakaita. Izvozvi takuwerodza nemagetsi. Hatichina zvemagenerator, zvese zvakakanzurwa. Izvozvi taakuita mukuona madhozi apa magetsi ataakuita nawo. Magetsi toda kutenda musha wese wazara izvozvi. Hakuchisina munhu asina malaitsi mudzimba. Malaitsi amo kwese. Ndoda kutenda hangu nehurumende nokutibatsira kwa ED president wedu vanotitungamirira.